It's a blessing in guys from Nguruwe. What's my Nguruwe? Pani zvakawanda wanda saka ndochikafu chacho chamagari kuri ichochi nguruve nehuku dzacho saka it's a loss but not a loss completely because anozvikanda mukusho wambotaurawo muno mboona akanaka acho mune yakanaka muno asi tapera kufururwa zvako tichiri muchiona muchinyatsoona so aiwa paite zvevarima varima vakuru saka ndochibva kunochisenga titakachifurura kwazara mamwe masitaki hopo ariko uye kuno kune mapunde kuno mapunde anofarira sedza remapunde ndiori vaya vanofarira ninzi 7 days rematanda futi tinobika futi mningiri iyi saka ndo ningiri yacho ndogore titori muprocess yekukohwa idzi nzumbuzi haidzi kunyorodzi taitongotanhaura mwezi ulombokanga tozodzokera chikoro tinorya vakadzura idzi ndizevamutano ndiwo handiwo saka nyoro chaizo right handiwo request dai wanyara zveuda kubuza hama sezvinga taura ukudi atungamira mombe panapa akungoburutsa abarwa akaora asma ndo nyamu ya mama ngopinda mukati manje mune zvinhu zviri ngopinda nice muno mune zvakati wandei nerukweza dai vanofarira sadza rerukweza vaya vaida rukweza urasati rwapurwa rwakapurwa ririmo kumambiri pamusoro pematiles hai zvinoda muti saka ndo rukweza rwacho saka rungomira muno and then mamunana July August tovatarupura and then torudza ndogo rinonyanya kushungurudza mago ese rinodzvarwa radzvarwa rigosakurwa rosakurwa rutatu rasakurwa rigoningina rigochekwa cheka unopedza mwedzi wese uchingocheka wapedza kucheka womboritreta mumba haringopurwi wozoripura wozorirudza ndogo rinoshungurudza vanhu vese saka ndori kune rimwe chiri kuchekwa asati apera touya pano pane nyimo panapa hai nyimo dzakatopera idzi dzakutongosara kutongosvira mbero hai zvakatoita izvi hapachina chichadiwa kutongosvira mbero dzakatooma idzi dzakatopera zvikana mutakura dzotobika dzakatopera saka idzi vaya vanoda nyimo dzine makanda kana usingadi kutswirwa hamaona duriro varadzenda kune duriro maona duri ndo rinotsvetwa wotswa wotsveta nyimo muno toita odora mutsi pano panoto neclient yangu yandoda kutoshokorera usazonyanyisa hadziitwi stereki bichani odi wotswa dzakutotswika sandizodzidza hadziningirini hadzimbobandiki izvo nyimo dzedu nyimo dzakapera iri kuvatsirai sapaona pairi ihuku iri kuvatsirai ndeimwe nyama idzo inyemba idzo idzi inyemba idzi idzo ingoma indofarira zvengoma idzo dzakamirira guys people ndashandika dhirezi rangu ndabuda ndichimanya so mangozviko ndatovakomana navo singaambotaura saka vamukira mamuona vachinononga akapfeka bhemudhi akapfeka nhasi dzababa komana vanhuka zviri kunakidza kuti nemaclients angu I think andakamboti
ndimbo vakabhadhara sofa vandakaaccepta mari dzavo. Vanhu vazhinji vaitonditi toda kuti tinge tichiitigwa. Saka Washington is here. I think I've got a client 1 ine mugomo 2 yezviyo, mugomo 2 wenzungu, mugomo 2 yenyimo, then manhanga nemashamba neipwa. Ipwa ndikudzora dziri mumunda, but baba vaiti ipwa idzi dzakuita makonye, hamozviona. Then nyimo zhinji ndozvamukuona idzo because dzakazunga kuya dzakabva dzadi tane dzidzodzo. So I think kana pane nanga akuda zvenyimo zvezvo ndoda kuti ndanzwa nawo kuti vari kudzitengesa here dziri musvo kana kuti gaba teta kuzodi ndo zvatinoita kukwasa kuvaitira. So I'm here till Sunday ndimbovabatsira kutengesa zvinhu zvavo zvinoisa mamabhazi zvichienda kwazviri kuinda, because ndikabva futi ndine chimota chacho change chitakura sikuita profit dzavo. Saka inini ndakasacrifice kuti the entire week I'll be here ndichivabatsira kuti process dzacho dziite smooth. Then ndine mumwe futi wangu ari kutodawo huri hufu, mumwe zvakare vari kuda zviri hufu, mumwe akatobhadhira nezuro manheru chaiyo because Washington ari kuno kuti take advantage yake so that agotibatsira kuti zvinhu zvisvike zvakanaka kuHarare. Then pane vaibvunza beans, ndavabvunza nhasi vati beans handina. Kozoti mumwe aiti nini hangu ndoda kuti ndiitigwe iriri dovi. Saka zvezvakuda kuti ndinzwe naivo kuti vanoti kudii kana kuti nzungu dzedovi dzachoni tochinzwa kuti vanoti kudii mama wachoni. I think ndo pandave sofa beans hakuna imunga ndochi Mafunde right munga vati handina. Kuna vanhu vazhinji vaindibvunza munga havana. Zvandiri kuziva zvavari kwasa kudhirivhara, zvavari kwasa kuti vatengese inzungu nezviyo ndozvandiri kuziva sofa. Manhanga vati chimbomirai because nenyaya yemvura yekunaya kwakawanda. Saka one client ndiyo yahwina manhanga. Mainzwa pepe vaiti client yangu dzichapota chidzipa mambasera egaba ichi renyimo mambasera kana dzichirimo. Saka vanhu vangu vese vakabhadhara first 3 clients idzi dzandakaaccepta mari tikuvaisira magaba enyimo for free. So ndiri kuno ndichimbomanyisa ndoda kuti at least wakasvika at least figures dzinokwana kuti 500 nezvinhu zvavo zvakarima I will be happy. At least vanenge vaita sei vawana something muupenyu hwavo. So far so good, vapfuura ani munozviona zvikora kuti zvinhu zviri kuita zvakanaka. So I'm happy. Thank you very much for supporting my parents. Vari kuda nzungu guys, please get in touch with me. Nzungu dziripo dzisina umenya wamaona kuti vabereki vangu vakuru kuzotanga umenya nechigaro chacho choda simba futi. Vakomana nangu vasipo, mukudzi ari kudzokera kuchikoro mangwana, Washington akudzokera kunoita zvinhu zvake zvemaplans. Kune mamwe maclients edu akatomira negumbo 1. Inini ndatomboti gandimbozorora this week, ndikazorora this week rese ndochitangana nemabasa because neniwo ndinotoda ndakatobhukiwa. There are so many people who booked me. Vamwe vatoti huya, vamwe vatoti sei. So ndiri kuti rese kuti uri ready nezvinhu zvako atoti ndakuda kutoti vanhu vatange kuvaka. Please ndibate titouya titotanga kuti titotanga toshanda basa. Ndo chimwe chikumbiro chikuru chandiri kukumbira chokuti garai matibata. Saka izvizvi ndo zviripo. Ndiri kuno kwaGutu kusvika musi weSunday. Kana nditozobva Sunday ndiri kutobva iri Sunday makuseni kana kuti ichabva iri Monday usi handi munozviona. But ndiko kwatiri kuno. Ini change ndichanya kubatsira packaging. You see, because zvitoda kutsvaka masaga kwanyika. Ndakanga takuzomanya hatina masaga, atotsvaka zvinhu zvokuti tinyore zvinhu zvemaclients edu zvese izvozvo. So ndizvozvo, bye bye.